pamusoro ichangamiro ndakabatwa chitikiti mugadheni ma2 am nemudzimai wangu. Ari kumudzimai wacho achitikiti mudzimai wacho ari adzimai uyu ngavaye kuro achitikiti taurisa ipapo wanisokupokana napo asi kuti chakangoitika taurisai pamusoro imbaiwa pamusoro makurukota pamusoro ana ashumba ana ashumba wasoridze dare pana ndaisa kwamuri kupiro vanditeerawo ndaisa kwamuri ndati vanditeerawo hama dzangu unodzipira ndowakusunga ndauda kudherera dare misi rembudzi unoadresa kwandiri ndaombera ndakati pamusoro ana ashumba kuwapire pane dare rana ashumba panapa iwe ke safunga tansizaza seberesa iwe sebera ukuda sebera mukadzi womunhu se taura izvo pamusoro imbayo pamusoro imakurukota chiripo ndechekuti shuwa ndakasvika asi chipira ndikaita ndandire nayo yanga iripo yerufu taurisai pamusoro imbayo pamusoro imakurukota shuwa ndakasvika asi nayo yanga iripo ndeyekuti tandabva kurufu nechitiko changu chiripo chaidiwa mari ndakatobva kumba ndakatoti madzimai ndakwenda bawarai varida mbudzi saka madzimai angu ndakati vaudza ndikati pandiri kutora mari ya 10 ndikuenda ndichiona bawarai. Muri chii mimi muri chii aiwa ndati ipapa mai coordinator mchora zvinhu zvidiwa kurufu muri chii andiri muzukuru muri muzukuru ndiri muzukuru alright ambuya kwa 10 ndavanga vafona vachiti bawarai nezvawo nembudzi ava aiwa kurufu kwakaruma anova mukwasha wokwagwada saba na 2 am kumaenda uniti aiwa ndakatobva kumba kunotora mari yaidwa namukomana wakasukuma ndakutodzokera futi kunambo takatora mbudzi ndobva tadzokera ndobva tava kuzotora mari uye achiti ndapuwa $20 saka uzopuwa imwe mari nasekuru Peter ndobva ndikatoti madzimai zvandakudzokera ndakona ndokuna bawara ichi vaitwarira mbudzi saka inini pandiri kupuwa mhosva bara inde vaka ava vaida mbudzi vakaya kumba vachitoda mbudzi saka inini pandiri kupuwa mhosva pokuti shuwa ndakasvika kumba kwani ndikasvika kumba kwavo vandiona ndikatoti vachiti mbavha ndikati inini handisi mbavha ndobva wataiwa mbavha ndikati kana dai ndandiri mbavha ndaikwanisa kutaura nemeri kana kuti ndaikwanisa kutiza chibva mamira makadara chitikiti amai chichenyu pamusoro chichenyu asi hama yangu chichenyu chikomba uyu ndiani alright hatikutaura zvakawanda inai mushoti nyaya idzi dzikadzita mavhileji ka dzinogarirwa matare handirozvo mutemo wangu ndoti sabu ngaite nyaya yake nyange chiuya kwamambo nyaya hamuna kugarira pasi here sabu maigarira pasi imimi handisuda kuti musumuke sabu sekretary wevillage arimo vanga vaita chikumbiro varuma vangada kuti nyaya iitirwe panze ndaiitira mukati nenhau kuti murume uyu haisi first summon tikamba first summon achifanwa kuya kudare adzimai vacho vakati ndawithdrawa nyaya kasi ndasingade kuti ndigadzise nyaya mumba mavo murume wane abuse yaita kuvana vake anorova strike vana zvokuita maronda zvokuti zvinhu singaiti akavaramba kuya kudare nditoshamisika nhasi auya kuti ndiniwe mambo uyo wamusingadi kuti akutongei taura maminitsi ndichimukonera rumo musoro changamiro takataura nyaya chitikiti musi wa18 unoene zuru 2024 kutongwa kwenyaya yapatiswa chitikiti naAaron Kawa. Aaron Kawa anoti akabata mukadzi wake napatiswa chitikiti aenderera mberi achiti nyaya yake yekudanana nemukadzi wangu yakatombotongwa kumasoro. Anoti akamubvisa paakange abatwa akasvika pakubudisa banga. Aaron Kawa akanosheedza tsano wavo anovatimose munyama dzavo kuti amubatsire. Patson akabatirwa mugadheni namiriye munyama dzavo. Innocent akaminyurwa ruoko achiedza kubata Patson chitikiti.
Patson Chitikiti anopindura achiti ndainge ndaenda kumba kwavo nekuti vainge vamboti vanoda mbudzi yekutenga. Ini ndaitengesa mbudzi. Aingerera mberi achiti ini handina kuramba mhosva yangu. Mhosva yake haana kuramba. Vakatonditorera mbatya dzakava humpo. Nguva yazvakaitika 2 AM. Nixon anoti nyaya iya ndakatonzwa gore rakapera, asi mukuwasha ndakamuti nyarara kusvikira wambata munhu. Vamapongaranga naye vakati kana Chitikiti musatenderere nekuti nyaya yenyu iri pachena. Abraham zvomuya vakati ngatinzwei mukadzi kuti anoti kudii. Mukadzi anovamiriye munyama dzavo anoti murume uyu akatombokonza ndiri grade 6. Maita yenyu mukuru akazobvuma here mumhosva yake? Kokupedzisira akazoti ndokwandinoda kuenda. Saka akazondikonza 2019 ndakamubvuma. Saka anoti Patson akazouya kumba ndakapinda naye mugarden. Taakuda kurara murume achibva asvika. Vachitikiti vanoti ini handina nharo panyaya iyi zvechokwadi mhosva ndaiziva. Alright. Uyu murume uyu nyaya haisi yanhasi. Nyaya yakambotongwa mazuva anzi. Mune meseji yamukambotumira yekuti mazuva waumba wane zvinhu zvako ndatombokukwatidzwa. Hamuizive kana muchida umboona kuburisa pandienda kuti tichikorere nyaya yakatongwa kumasowe handizvo here. Pari kumasowe pamusoro pari kumasowe hatina kumbukira tambogara. Hamuna matongwa. Mhero pangu. Hamuna masenda meseji here kare. Handikuti zvayo. Inini. Hamusivimi. Ndichisendera amaya. Hamuna masenda meseji. Aiwa meseji ine handosendera asi meseji. Foni dzangu dzandinadzo. Varume vangu ndo vandakanzwa meseji chinzi yakasendwa kumasowe. Kuti avatongwe vapa vakabva zviramba kumasowe. Alright. Mabatwa nemhosva aChitikiti ekutora mukadzi womunhu. Zvinoda kuti muite zvakanaka. Uyu munhu uyu ndokumasowe kwenyandi. Imi munotungamirira chikoro. Ndizvozvo. Munotungamirira bhuku. Ndizvozvo. Kuiri. Munofungei manje? Amaya vanhu vari safe here nemi? Vanhu havasi safe ka? Dai makatora henyu munhu asina mukadzi. Zvanzi zvine basa. Vanhu vangu vasiri safe nemi. Vanhu ndingofungidzira here ende mosaina mombe dzenyu ina. Tadziisirei paina ndo mutongo watinopa munomu. Muri munhu anotungamirira vanhu. Mune munhu anotungamirira chechi. Muri munhu anotungamirira vana nevabereki vemunharaunda. Handizvozvo? Zvese zvigaro zvenyu mukuzvidandi? Mukuzvida? Ndiri kufungidzira kuti sarudzai 2 3 zvamunosangana nevanhu zvisingade kuti mimi mutasi? Endai munotenga masaina mombe ina mozodzoka kuise chichemo. Ivava vanovharira murume wavo nyaya yasitereka. Ivava muri kuona vari panapa ndofunga mumba mune victimization yakanyanya. Pasi amai baba rogara padhuze nechikumbu neni. Ibvai apa. Garai pasi amai. Imi mumba menyu mimi munovharira murume wenyu sitereka. Mune nyaya yangu yamukasira panzira yenyu makabviswa. Muri kuiziya ndandikaisa sabo. Asi makamuregera. Ini ndakatadzira nemurume wangu. Ndichibva ndazoenda kwaChangamire ndichiti ndienzaniswe nemurume wangu. Ndichibva ndazokwira Changamire vakati pari zvinhu zvinodhisi. Ndakakwira bhazi ndikaenda kumusha kwangu. Vabereki vangu vakatigariswa mumaona bhatera. Ndakagariswa pasi inini navabereki vangu nemurume wangu. Murume wangu akandikumbirira regero akati madzimai ako ndinoada. Vabereki vangu vakati mukwasha akatirorera.
akumbira regirira ndosaka vanhu matopedza yenyu ndosaka vanhu vari muabuse maziyezi is because isusu ana atezora tinoda zvinhu zviterei zvimwe zvinhu zvitaurei isusu timutsure murumono munhu uyu ndo munharaunda atifanwa kumutya animukuona izvo zvatika attitude ndo munharaunda atifanwa kumutya afanwa kudzi konyaya yemwana aya yarohwa zvekuita maronda vana airwisa vanhu kao aikiyadhura chiro mwana kunyeperi taurai ndokuripisai makarega kuzvitaura vairohwa zvokuita sei ndikuwanzwa amaya amaya vaka iwe nyarara iweyo uyu munhu andi kutonga ndeasekuru vangu kasina handina kusekuka ndiri pabasa ravo ndinoti azvizive murumono amai marriage mukuida kasi murumono iwe tesa kuno munoona chinhu uyu murumono unokaomba respect kati mudare muno but zvava kuita mudzimai wake azvinonaka iwewe garani nazvo zvakanaka nemunhu manzwere asekuru nevana futi mombe inaidzo mudzibhadhara rini ipapo ndandine chikumbiro chekuti vaigona kundipo nguva vandipo nguva mhuri yangu ndombobuda pasi ndombobuda kuseka hangu zvinoda idzo unobopa mombe dziye uchitungamirira wega mwana akaiti akakanganisa kuburukorowa neshambo ndikadzibvisa idzo pauri vana vanogara zvakanaka ndikuda idzo mangwana makuseni 2 kuseni ndikutonga munhu wandoziya munhu aito aiwa pamusoro manzwa panda dai akaripira mhosva dzake dzevana ndingadai ari pano handini munhu anoabvisa vana usatombotarisa hako mudziva aiminyararai sumukai mubva apa mai ndapedza nemi sumukai garai pasi mese handisi kukudai sumukai amai sumukai atatopedza ava amai ava vaise mbudzi 3 dzauchaona kubva kune mukadzi uyu ndozvavawirira chisumukai tinoda kuti titunge vanhu varamba uyu murume anotungamirira vanhu alright chinhu chandirwadza inini shuwa mamaika sumukai inini nai marume ndiudzei 2 am kunoitwa dhiri rekuchinjanisa mombe nemari 2 am vamwana vakarara murume haroyewo murume uyo haana kana chifurudzi kuroya ko mazisi tomuti wene mari ndisekretary wa village head tomuti wene mari zinondiwa mudare sokuti basa rifambe revillage handiti haagona kana kuisa kana senti kasanogona kukolekta mari yembuzi na 2 am imi mamufunge kuti murume uyo anika kupenga kari mari kana asingapenge asekuru kupenge kukolekta mari handina asi kuti ndaitoti vaida mbudzi maita kudhirira usiku ai baba kasi maizofana na 3 aida kuti kurare matenga mbudzi zouraiwa paruku rwenyu vaivangavacha kufana 3 ndinogona kunonoka kunzwa pane mombe 2 mangwana pane pandandiri kutaura mbayo pane pandandiri kumbira imini advice imimi dzomai mukadziona here vanotinga makadhi edatopuwa uku aya akanyorwawo mai padzinotorwa imimi kana dzinozitava chitikiti munobvunza yekuzeumai tinoda vanhu vanoita kutonga nyaya hatikurwadzisa vamwe vanhu nyaya yegara yani nguva ichiitika ine maripoti anouyisa mombe dzatataura nezvadzo iye ndi achaziva kudzorera mombe dzeumai dziri muzita machitikiti ndo zvatiri kutora wazvita sumukai pamusoro changaraduka hembe dzakanoita sina rakabata imi migarai pasika muno munotongwa namambo chete imi migarai pasi zvenyu zvese zvamukutaura izvo zvazvina basa ndati inini murume ayambata mombe 2 mangwana ndizvi momuba 3 months dzokuti afeme 3 dzakawanda panakuti tomba 2 months handizvi panomhaya
Nayo murume. Sumudza zvinhu izvozvo. Ndezvani? Ndakatobvisa ndichitoti ndezvani maibvisire kaya mamusina mhosva ndimi achitikiti pamusoro payo maitira atikatoenda isusuka kutaura chokwadi isusu patikatosvika mhosva yekuti ndakasvika pamba kana iwo madzimai ndakatovaudza kana chiendai kumba ndandine chikumbiro chandandinachiumbaira pakutaura kwapaita inini handina kumbopukana nako kana kuti nditiwo babwarai ndine kutauridzana navo kwakaipa kana kuti mukomo wangu hakuna asi kuti ndanga ndine chikumbiro chandanga ndinacho chokuti inini ndagona kutora mhuri yangu wose ndotaurawo nawo panze ndozodzoka kwamuri nenyaya yezvomuda kubhadhara kasi ndiri kuzvida mangwana ndazvinzwisisa chiendai panze ndozi mombe dzacho dzimwe chete kana ndozvamunodhiskasa nezvazvo ndiri kudzingodzida mangwana kana madhiskasa munonge motaura ndiri kudzida mangwana